yadzoka zvekarentine nyaya yandiri kusangana nayo panapa iri kubvane kuna advocate Nelson Chamisa vari kutaura vachichema-chema nyaya yeutungamiriri hwemuzimbabwe utungamiriri wavari kutaura kuti iwo ndo zvimwe zvezvinhu zvinotadzisa nyika inei kuenda kumberi so vari kutaura kuti efficient public transport bullet trains are a big thing. This is a train from Osaka to Tokyo in Japan. It really breaks my heart to see how missed opportunities and neglected advantage have cost us. Using public transport must be a pleasant and proud experience. Public transport must be safe, cheap, efficient, and so easy. Every time I travel to other countries, I appreciate how beautiful Zimbabwe is and the potential we have. We have all the ingredients for success. We have everything we need to fly and flourish except leadership. Hashtag New Dawn. Ndoo mashoko avari kutaura panapa vaadvocate Nelson Chamisa. Zvisinei kana kuti nekutariswa kuzonzi marodha akatagadzirwa kupalamendi kwazosotwa palamendi yagadzirwa yaita sei. Zvese izvozvo havasi kuzvitarisa. Vari kuramba vachiema haya vachivhura mazimbabwenzi pfungwa kuti isusu tinotori nemaingredients ekutoti tikwanise kuproducer zvinhu zviri big zvekuti Zimbabwe inyatsoita huchi nemukaka chaizvo chaizvo. Kwete mafanezi mamwe atiri kuona ndopatora kuti leadership kunoko ndiro dambudziko hombe munyika yeZimbabwe. Ndoo mashoko abva kwavari. Muri yeZimbabwe kusazivawo kuti imimi makada kutarisa mashoko aya munomaonawo sei.